Mukuyu Shekmen ndiwe nyakwima Stella din changamere nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezerano la pfuma yawo yamakawirirana nembo dzako chitupa nemaredari akutaura izvozvo ndimushangapo achitaura kuna Mukuyu Sheki na nyakwima Stella. Taura tinzwe ko pane mwana here wakarorana vachiri kwese here vakatizana here pane wana here kuti tiene zvaunoda daitisa notisimudze izwi ko mukasha wangu akauya achitsvaga mwana basi ndobva atora mwana ukaenda naye kuchimanimani sangwaishanda saka achishanda ananzani mwana wacho aripo chido aripo uya achishanda ndopaka seraita mwana wangu mudzimai kubva pabereko mwana aripo mwana haana zombodzoka kumba haana chakazobonzwa kumba akazongona kuna mbuya wacho augara nambuya wacho achinzi atomurove kusvika baba wake vanamuina wangu ashaika ndopa takazoona mwana adzoka kumba kozvakabva zvezvanzanga pamagariro aita acho futi ari ipapo akangonzi kuchimani ukaita pamirabereki vauya bvangonzi kuna mbuya gara kuna mbuya uyu abva asimuka ubva aenda kuchimanimani vanotora umwe mukadzi bvawaugara saka uyu akanga asiyiwa achigara nambuya nambuya mai wake iye namai kahasiku yakawake ndimai kuwa pamati zvamakataurirana vanozvizvo takataurirana neutana uzogaba makagara pasi here kana makangomupa chete naiye nababa saka it means kuti hamuna kunge makaendesa anything kwaari iye akatombouya tumasamukuru wake samukuru wake ndiyo takapa list iyenyowainywe chakasara haina kuita agreement ndo patinoda kuti tinzwisisa kuti lisi iye akaitendera here kana kuti haana kuitendera kana yakapuwa samukuru imessenger yakazondosvika here mukazogara kuti muirirane ndo patinoda mubvunzo jekeso ipapo tongoti hapana ikuwirirana nekuti kana tichiti roora munhu anenge agara wachiwirirana wosainirana kana kuwirirana chete verbal paine munyai paine mawitness ndo inonzi pfuma makawirirana pfuma kana bangangotumira kuti haisitoda zvakati saka hatingati utanotaura kuti ini handina kuzviona saka hatingati pane kuwirirana kwakaitika saka otherwise nhau yenyu sekutaura madamages amunoda pamwana wenyu nekuti hapana pfuma yakawirirana handiti iyo parodiwa madamages. I think madamages chachigara toona kuti wakade madamages akaita sei wazvinzwa here imi mai madaidzwa panhau yemwana mukomana wenyu kana madaidzwa saka naizvozvo dare rinenge richisungira mese kuti munge muchibatsirana kuzobhadhara zvinhu zvinodiwa nekuti ndimi mai wabereka mwana
right. And the total damages. Wanga wataura pfuma taakuenda pamombe kuenda pamadamages anga ari peri madamages hapana alright dare rozobatsira pamadamages kuti angaite sei kana kuti ubva mangotaura kuti apindura achiziya madamages mwana makaita unoenda kumaintenance ari kumaintenance unobva waenda dare richakupa kuti undoone ubva wandomhangara maintenance kuti mwana anga achichengeta right. Mambo pamadamage semamira akaita ngekuti anobhadhara mombe yababa nemombe yamai nematyorwa iri yedanga kana kuti ndo yedanga yani dziri 3 nembudzi 3 pane mwana dzemasungiro saka ndo zvanofanira kubhadhara zvemasungiro ako uye nemadamages ataurwa mombe yababa yamai nematyorwa. Musoro edare zvinozvinofisa zvakanyanya mukati pambepenyu madzimambo ese ari mukati menozvi ndinotenda mhosva yangu ndiri kudiwa natezvara handisi kuyerana semaonero andakaita tsanga tezvara vangu wakabva wananga kumutekwatekwa straight vasina kumbouyawo nepatangapindura nyaya vasina kumbosvikawo nepatangati saka wakatumira nhume nepepa iyi pepa ndinaro rine pfuma yatezvara yangu raanoda tichotadza kuwirirana zvishoma nemukadzi torupa foni mukadzi bvatora hembe dzake bvaenda kumba kwavo ndopandakazosangana netsamba iyi asi pepa rangu rekurora ndinaro sekuti ndakaita mwana nemwana watezvara wangu andingati takarambana takangotadza kuwirirana pafoni bvaenda kumba kwavo ndaikumbirawo kuti vandijekesere kuti mukadzi wangu ndikudzoka naye kumba here kana kuti mukadzi wangu akugara kumba kwavo nekuti hapana kutaura patakamboita wakabva wangobva straight nefungo kuti samambo kunewo nhume dzenyu dziri kure tisati tasvika kuno dzawaifanira kunge wakanditiwo tombotanga kuenda mhosva hairambi nekuti ndeyangu ndine mwana nemwana wekwanandiwa anova mwana wangu handisi kuramba ndakakashamadzwa maningi kuti tisati tambobhuya pachedu semhuri yakabva yauya kumusoro right. Ubvisa madamages kana wabvisa madamages harisi rora rakazara handiti wanzwa pamadamages hauchabvisa nekuti rora hunge maenda mundonyatsobvumirana ndawarora mazuva anaya kana nemutemo mutsva harisi kumanikidzira rutaura kuti rora vanhu ngavabvisa wakadii wakawirirana naizvozvo asi madamages ndo watiri kuti dare unobvisa mombe yababa yamai nematyorwa yemadamages dziri 3 idzo nembudzi 3 dzemasungiro kana wabvisa iwewe uchachizonyatsoenda kunatezvara kuti aiwa ndaakudawo kubvisa matekenya ndebvu ndaakudawo kubvisa mafukidza dumbu ndavakuda kuzodii kuzobvisawo danga zvese rutsambo and so forth munozondoitirana mega but iyezvezvi tinoda kuti uone kuti iwewo wakanyangadza mwana wewanhu iwewo ndiwo mukwasha rora redu mukwasha ndiwo unotoenda kunatezvara kuti ndaakuda kuroora handiti harimanikidzwi kurora nekuti kakumanikidza tinenge tiri kunyangadza mangwana unoenda undorowa mwana wewanhu ofa. Chepiri rudo harumanikidzwi handiti iwewe kuti mukadzi uyu kuti urare naye handi wakatomutsvetera wakangoti uya kuno iwe handi wakatotsvetera watsvetera kwakuzopuhwa bonde handiti saka ndizvozvo izvozvi izvi wabereki vanodzokera nemwana wavo
wabvisa damages uchachitsvetera mukadzi woona kuti waswatuka pane mistake ako uona kuti hapachisina modzokererana nekuti hatiti wakakuti dzokera naye mangwani wondomuponda mwana wavo vanenge vakuchema kuti takanyangadza. Saka rudo harumanikidzwe, rudo nderwekuwirirana. Saka ndo madhemeji atati unofanira kubvisa mombe 3 nembudzi 3. Unozvibvisa rini? Wangu nokumbirawo kuti panopoperwa ere mambo kana kuti aiwa unopoperani ukapopera mai zvinoita wopera baba zvinoita ndeipi yaungade kupopera ipapo titaure pamombe 2 titauriro iwewe ungade kupopera ipi? Wangu mambo ndatenda ndinokumbirawo kuziva kuti dare rinotitendereza kubhadhara zvarini. Ndo zvatiri kubvunza tinodawo zvibhadhara rini mashandiro atinoita basa kwedu. Ndikumbirawo kuti magore rinenge ndichibhadhara mombe imwe chete nembudzi yacho. Saka iwo unoti iwewe mombe 3 idzodzo wakuda kuti gore ripere 3 years dzipere pasina chawabvisa. Aiwa ndatinenge ndichibhadhara mombe imwe chete. Zvinezvi zvichisimwa unobhadhara mombe imwe nembudzi 1 tione kuti uri serious. Makosa awo baba wakashandisa munza kudai yawadzisera right makasenza mari yekumunza kudai musezitanga takakwira bhaso ya $12 kuya nekuzoreka ndazobvisa $50 plus $10 yanhasi kozoita nhasi ndabvisa $12 tichiuya kuno kuzoita $12 yekuzoreka pamwe semari hanzi $90 panoita mati yokutanga $12 plus 50 62 plus 10 72 nhasi $24 72 which is 96 and $96 hanzi yemakosi. Right, mombe yekutanga nechipiri yekutanga nembudzi 1 unoenda undobvisa weekend inwe handi mai vanadzo mudanga anadzo hamuna mombe mudanga menyu hamuna mombe nai hawana mombe mudanga mavo hawana right iyo tomba kwayakadii madzishe kachanga mutaurire kuti cost yemombe mudare ramambo mari anobvisa iri mari weekend iyoyi i350 mombe dare i350 saka kana iri mari 350 times 3 which is 1050 mbudzi 40 times 3 120 1050 plus 120 yovaita 1170 plus 92 yovaita 1262 and 1262 kana iri cash. Right, unoibvisa pamwedzi mari pamwedzi. Senyaya yatangira pano mambo tatuchisa kuti mhosva iriko hatisi kuramba asi ndachikumbirawo sedare undibatsirewo. Right, mwedzi wega wega wobvisa 200 kusvika 1000 basa ndinoshanda handikwanisi kuona 200 pamwedzi. mombe hauna 200 uziva kuti mhosva handi mhosva yauri kupara mhosva ndatenda imi mai tiri kuuya kuzotora zvinhu pamba penyu murunzwa tichitengesa kuti tikavhe mari iyo.
imi munogona kubhadhara mari Shekimeni abvunzwa nedare kuti unoda kubhadhara sei akadzosa nyaya yekudare kuti dare nditaurire zvekuita ataurwa nedare kuti bvisa $200 pamwedzi kusvika right unondobvisa hande tikaswere $200 pamwedzi mambo ndinokwanisa kubvisa $100 ndo yandokwana pamari yandinokwanisa kuona ndine ana ndochengeta 3 asi kana ndaita yakawanda ndinoimbisa kuti ndinokwanisa kubvisa 200 yacho kana sekufamba kwemukomo right dare munoti $100 pamwedzi ndofunga semunhu ari kungorarama nekungohora vasina zvavari kuita akakwanisa dai akwanisa kuti yekutanga yacho iendewo iri 200 ozoitawo 100 because pane makosi 90 something saka muna December munobvisa 200 nekuti une mabonus then January uchibvisa 100 kusvika mari yapera pamusoro edare ndilombotaura hangu ipapo ndiye akushema hake nemari asi kukumba wakadzi ndopaanogona saka ane mari kuratidza kuti anayo kana achitora wakadzi achisiya mari anayo ngatipe mari yachawo mamuro anganipo ipa wekutanga akaenda ini ndino wechitu akwari kugara kune mwari right dare ngandobvise $200 every month apedza chisimukaimende starting from December usakabvisa mari iyo tikuuya kutora zviro kumba kwenyu right chisimukaimende